TV. Avambofe vakatikwanisa isusu. Muri yeZimbabwe ndatodzoka kudai sone maupdates manyama tinogara ndakakubatire pachannel yenyu patinokupai zvese zvinenge zvichikoitika munyika yeZimbabwe. Kana uchingotora tondoona kudai so munoziva ndini uya hapana chachinja. Munhu wese anodedzera kuti pasi neZANU-PF zvandinoita inini. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikani. Ndauya nemaupdates zvekare sezvandinogara ndakangoita. Panapa ndiri kuona mashoko akataurwa naAdvocate Nelson Chamisa apo pakanga papedza kuitika demonstration yaida kuitika kuPretoria yeZimbabwean embassy iri muSouth Africa. So pane zvakawanda zvakazoitika, but ndine statement iri randaona riri kubva kuna Advocate Nelson Chamisa ndikati regedzai ndingouya nditry kuanalyze zvandiri kunzwisisawo zvariri kuedza kureva panguva ino mabutiro atinenge raita, because vari kuti when you want to make a new beginning and a clean start, avoid making old mistakes. Ndo mashoko andiri kuona ari kubuda kuna Advocate Nelson Chamisa panapa. Iwe kana uripo iwewe unodedzera kuti pamberi naAdvocate Nelson Chamisa uchidedzera kuti ngapinda yake mukomana iwewe, ita kuti ahoi izve so mucomment section muno. Handisi kuvhundutsira vanhu, ndati ita kuti ahoi kune vachavhunduka kana vaona manumbers tatanga kuverengana kuti ahoi izve so in the comment section. Aiwa demonstration yakaitika zvakaitika and vanhu vakazo explain maZimbabweans because we were so disappointed, but takazosvika pakunzwisisa kuti maZimbabweans mazhinji vanenge vachigara munyika yeSouth Africa vanenge vasina matsamba. Ndo nyaya yakanyanya kutaurwa ipapo. And the other thing vakati kuSouth Africa kunoshanda mutemo wokuti no work no pay, saka ukarovha kubasa murungu akubhadhira day iroro. Chimwe futi chakaitika ndechekuti varungu vacho vazhinji vakatoramba kutopa vashandi vavo mazuva iroro kuti echiendai munoita off, ende pari kunzi maoperation anga akazara. But zvese izvo regedzai ndodzoka ndichikuonesai ndichinyatsotaura nezvazvo. Regedzai dangotaura pane nyaya yaAdvocate Nelson Chamisa according nemanzwisisiro andiri kuzviita inini. It's a lesson iri kutaurwa kuti kana uchida kuzoita something chakachena chinobudirira chinenge chakuenda kumberi zvinhu zvinyowani, usadzokorodze zvaunenge wakaita kumashure. This statement handisi kuri analyze in a way yekuda kudivide kuvanhu kana kuita sei, but ndiri kutotaura in a way yekutobatanidza vanhu. Nokuti ndozoti vazhinji munenge muri busy mune mave makateya nzeve kuda kunzwa kuti ari kuti chikulendu tida kumubata pane zvaakataura nezuro achitaura kune mutori wedu wenhau uya waakashayisa mufaro wakazoswera akasvava paipa. It's not like that muri yeZimbabwe. Zvezve zvakatodarika zvakatotaurika zvakatodarika. Munongoziva kuti ndiri munhu wekuti ndiri munhu anofara, but ndiri munhu wekuti handigoni kutenderera because handitorina munhu ndotosvika handingazosvike munhu indichita zvawasvika ZANU muzondiudzawo munhuwo zvake. Saka ndo imwe yenyaya inenge iripo, but nyaya iripo ndakatarisa inyaya yedemonstration iyoyi pari kunzoni makamboita mistake kumashura chakatadzisa kuita demo yaya kuti ibudirire chii. Handiti iko zvine zvimakudedzera imwe futi yaakutadza kubudirira, but don't quote me wrong. Ndo according ndiri kuanalyze nyaya ndo zvandiri kuwedza kuongorora kuti pane mistakes akaitika pakugadzirwa kwedemo yekutanga yaya. Iko zvine zvitapa demo yechi2 imwe yanga kuda kuitika futi iyi. Same mistake iyoyo iri kutanga iramba ichingodzokorodza, and apa iri yatozodzokorodza zviri legendary kune vanhu vacho vanonyanyori vocal zvakanyanyisa vacho. Ndovo kwa vanganetsa, but inini pandazotambira message streets vanhu vachitaura kuri nditanzwa kuti Kempton Park kwanga kwakagarira kune maoperation anga ari kungoitwa left right center. Zvanhu zvanga zvisina kutombomira mushe South Africa yese Thursday iyo couldn't. Please, you have to understand that usatsamwira maZimbabweans. So maZimbabweans vamwe vedu hapana kuti tingakutsamwirai, but ndadzidzawo something chikutotaurwa naAdvocate Nelson Chamisa kuti usadzokorodze mistake kumashure. This message I think inofana kusvika kune maorganizers ese team nyoka yemabhunu apati atidi kurovanana nenhema kufadzana nenhema kungoti aiwa matogona comrade zvatoita. Panoda kugadziriswa ngapagadziriswe, panoda kuti patofambirwa. Hatichadi kuti parambe pachiitika old mistakes zvinenge zvakamboitika kumashure moramba muchingodzokodza zvakadaro. Aiwa hazvidi kuti zvizodaro hama dzadiwa, tinozoswera takusekwa. Like makaona zvakaita mutsvangwa I will deal with him, don't worry, ndomupedza naye ndomuhendla, munondiziva mushe, don't worry, I will handle him manje. So mirai muone papapa, just give me 3 hours ndenda topedza naye mutsvangwa. But people like that zvinhu zvakadaro zvikaramba zvichingoitika, alright,
kunenge kuri kunonzi kupa mhandu mukana. So panoda kugara pachiongororwa poita sei potorwa maideas kune vamwe. Tosiyane nekahunu kekaike kuti tikada tinoronga chinhu ananhingi aiwa ananhingi vatengesi musavaudze potanga pane tukagroup tumagroup nonzi ananhingi ndiwaneka chingotaura vega zvinozopedzera matanga makungosiyiwa mega makadaro. Is very important kuti message isvike. Is very important. Hapana chakashata kuita get in touch with vanhu ningi hona shamwari zvakamira zvakadai kurikuda zodai so and we all know kuti ndanani mamedia house futi vanopisa. Hapana chakamboshata allo ningi shamwari allo client hona zvakamira zvakadai so maupdates edu akadai muchingo update vanhu apo neapo zvichitoenda zvakadaro because chimwe chinozoitika ndechekuti vanhu vanozofila kunge muri kuvaregeredzera. Vanhu vobva vangoti saka kana kwese kuzviti kunyanya taura nezvazvo muri kungoudzana pachenyu mimi saka itai muri kuzviona. So ndo old mistakes acho iwayo andakaongorora zvangu ndikaona but this demonstration but we are human beings. We learn through our mistakes zvatakatoita kumashure tobva tatodzidza totopfuurira kumberi. And the other thing ndeyekuti muSouth Africa vanhu vashandisirwa advantage yekuti vanenge vane zvimukidikidi zvimachinchi saka maoperation anga akawanda and zuva iro ranga riri zuva rekuti kunenge kuchiendwa mabasa and a lot of people were asking kuti zvakatadza nei kuitwa musi weSunday vanhu vese varipo. Mibvunzo zvekare yanga iripo iyo iri kubvunzwa nevazhinji but ndakatarisa nyaya ndakaona kunge vakada kumbotanga vambopushawo zvavo madays kuti vambotrya kunohypa that demo iyo yanga iri kuitika but tinongoti yabudirira because vaenda kunoseva mani kirikina vanga vachida kunovapa kuembassy kwacho mapepa vangada kuendesa kuembassy vavatambidza akasvika. Saka tinongoti yakabudirira and tinoziva kuti maZimbabweans vanga varimo munyama nemumweya atombosiya zvekudivhaidhana ananhingi vakazodai ananhingi vakadaro izvozvo zvese izvozvo tombozvimira pakadai so apa panoda kuti vanhu vambotrya kubatana because divided we will fall, united we will stand. Kubatana ndochinhu chine chakanaka panyaya yakaita seiyoyi. Saka ndangoni ndingopfuura nepanapa ndingokuzivisai inini muri yeZimbabwe ndiri munhu wekuti ndinogara ndakawandirwa zvinhu zvakawanda zvinenge zvida kuti zvigare zvaziviswa vanhu pachannel inongoziva kuti zvazvizhinji zvinenge zvataurika maupdates vanhu vada kutoziva kuti chii chimwe chiri kuitika zvekare time ichiripo but ndisiri kupedza nguva iyo ndangozivisana kana uchigara muSouth Africa usina work permit or start permit uchida kuregisterwa company pane vanonzi veeducation research ana Mukoma Owen vanopedza masports vanozvigona ishasha vanovhurira vanhu maFNB business account nekuregistera vanhu macompany zvinhu zvako zvakutoenda. You don't have to go kwavari unongotaura navo pafone number dzavo idzodzidzi vokuudza kuti isachakati todai so woita izvozvo wobva watora wovhurirwa FNB yako wobva wavhurirwa company yako zvekare mapapers ako obva asendwa padeni pako wakungowapa address zviri easy kunge kufona chako chete kungotaura navo panhamba idzodzidzi. Price handisi kuzokuudzai kuti vari kuita mari izvi izvozvo nekuti zvakachipa zvokuti vanotozoshaya hope makuvafonera I know kuti maZimbabwe munozvidaka zvakachipa but contact him on the number that are showing on the screen otaura navo ipapapa vanokuitira plan B. I think zvanhasi ndatopedza regedzai ndisiye mukana munzwe zviri kutaurwa nemamwe maZimbabweans pane maaudios achateera panapa pakaipa but chandingangotaura kune vanenge vachida kusendawo avo maaudios is very important kuti mungosenda ipapapa then ndobva ndaita se ndozomaplaya pachannel without fear or favor. Ama urwadziwa sekurwadziwa kwaunoita nenyika yedu yeZimbabwe asi dambudziko nderekuti munhu akauya achitaura zvezano tenape vanhu inonetsa ipapo pabatisisei musati mbotenderera musamboenda kure kana imapaziva ipapo munhu akauya achiti zano paplatform sapoti yake inonetsa musatombva bandarete zvenyu mbozi zano yarwadzisa vanhu chiri kurwadza vanhu nhasi izano tiri kupinza vanhu mudhishi izano saka munhu akauya nemupamuromo pekuti zano musanyeperana kumana hapana kwamunoenda because zano yakatotiradza unhu hwayo kubva kudhara kubva 2017 ndanitori pamberiwo pevamwe kunodzinga Mugabe ndakasvika padhoo repastate house ndikamiswa nemasoja I think 10 meters away from the state house masoja akaita barricade akati shimirai apa asi shungu dzedu dzadzinze kuendesa Mugabe nezano ndodzadziri shungu zvino munhu akaya achiti zano zvinodhakwa
ndikutaura hangu point panyaya yenyoka yemabhunu. Kana nyika ichida kugadziriswa, zano yacho ndo yatipisisa mumadhaka umo kubva 45 years. Saka kukauya futi chinonzi zano, mukati mune dhemu inoti zano mukati, hama yangu hapana kubudirira. Ndoda kukuudza hangu, ndoda kuudza kana ruzhinji rwave rwezimbabwe, ndo zviripo. Chinhu chikauya chiri off zano chinogona kutoendekei pane kuti zano pambe chinonzi zano zvakaitira vanhu. And the worst part of it is tinomboita tichidika information tichinzwa ana nyoka yemabhunu vana nasevha kasukure ana kasukure vane kuti matera vakaita kumarani kwavo kuti nhasi tine mamwe maronda asingarapiki. So panoda kuti gadziriswe munhu ngaatouya ari straight muvanhu kana achida kuuya muvanhu. Vanangu ndiri kurwadziwa zvakanyanya, ndiri kurwadziwa pamberi negeza revolution namabhunu, pamberi nevamwe vese, pamberi nevamwe vese vari muzano imomomo vari kunatsoona kuti nyika iri kuenda kumawere, vari kuona kuti nyika iri kutoondongwa vakatarisa. Tese taitadza kuzvitaura asi Geza akazvitaura. Saka nhasi uno Geza ndiye watofanira kutoteera because anoda kuti Zimbabwe ibudirire, anoda kuti Zimbabwe ive nyika ine macitizens anofara, anodya zvaanoda, anoda mabasa munyika. Macitizens anoda kushanda, macitizens anoda mari muhomwe, macitizens haadi nzara, macitizens haadi propaganda. And hatidi futi kudzvinyirirwa taramba, udzvinyiriri huri kuoneka, vanhu vari kusungwa vasina mhosva. Tarisai nhasi uno vanhu vari kuenda kupfeka masutu kuenda kumbari kune tsikidzuko. Nhai vedu we, mabuildings aya vanhu vaifanira kutogara mahara because vanhu vaya ndo makazara zvirwere. Masuweji ari pese pese. Vari kutadza kugadzirisa zvinhu izvi. Why? Vari kutadza kugadzirisa nyika iyi. Why? Sei masuweji ari kungochururuka? Mabuildings akuratidza kuora kunze kwese uku, kubangopfeka masutu, kubuda pamabuildings akaora kudaro. Vanhu imi mune pfungwa here mimi? Muri kuvaka nyika here mimi? Vani ndo Harare yacho. Ikanzi Harare ndiyo iyi here Harare yacho iyi? Harare yainhuhwirira sipo, maperfume. Harare yainhuhwirira makeke. Ndiyo yamuri kutambisa kudai so. Ibvaipo papinde revolution yaGeza. Tinoda kumutsigira Geza revolution, toda kuitsigira zvakanyanya. Nyika yedu yaoreswa nevanhu mana ava zvigananda izvi. Nyika yaoreswa nadambudzo, yaora. Handina kuona kuti ndo vhidhiyo yakabuda mafume akamira ipapo. Kuseri kwacho kwese kuri kuyerera matsvina. Vanhu vese vari kuchema kuti kana kudya cheko mweya wacho una ukapinda mumba hatisi kudya. Saka chiko ichocho chakadaro? Chii chakadaro muHarare? Inonzi Harare inonhuhwa matuzvi kudaro. Shame. Dambudzo watambudza vana veZimbabwe. Ende ndokunotengeswa mavheji, kuchitengeswa zvinhu zvikafu zvevanhu, kune nhuhwa, kune masuweji ari kudhubhuka kudaro. Asi munoshurireiko kudaro nai vanhu munotonga zvakadai, muchitonga nedemo kudai? Munoshurirei chaizvo chaizvo? Zvino toda kumira naGeza vedu weka. Hapana chakanaka muZimbabwe tikashaya kumira naGeza. Ngatimirei naGeza. Tarisai muone mabasa hamuna munyika. Mapurisa anotambira mari shoma, masoja mari shoma, kwese mari shoma. Asi basa relooting, kuluta ndo basa, nekubhuraibha. Mari yakachengeterwa yevana vemacitizens kubhuraibha vanhu. Ivo vari kubhuraibhwa ivava, please svinurai. Ngaive yekupedzisira, idyai zviri mumwoyo menyu muri kuzviziva kuti munoda kuti Zimbabwe iende mberi. Musanyengerwe nemunhu uyu ane zvinhu zvake zvese, ane mabhizinesi ndake, mari ndedzake, goridhe ndedzake. Vane dzimba kunze uko, vakanota kudhara vanhu. Ngavabve. Mbavha, mutongi mbavha, munhu akaipa. Izvi nokuda kutsvaga naGeza, kuda kuuraya, kuda kutsvaga nyoka mabhunu. Hanzi musanzwe vari kutaura kuti hanzi Geza sei asiri kubudisa vanhu mumajeri, akapuhwa mari. Dai akapuhwa mari ingadaika vanhu vakabuda mumajeri. Dai akapuhwa mari ingadaika zvinhu zvakachinja, nekuti akazvitaura.
zvino manje chii chachinja pakutaura kwakaita Geza? Tiri kutoda kutoprotesta kuti zvichinje, ngavabve. Tarisai nhasi vatsika zuva reimpeachment. Chii chakadaro ichocho? Kuda kudzvinyirira nyika. Iye meseji ngaisvike kuna Dambudzo, ibvapo pachigaro, hapana chawaita, chawagonera nyika hapana. Iwe nakusiriya nevana vako nehama dzako dzakakukomberedza, ibvai pachigaro. Iwe Dambudzo, ibvapo social media yese haisi kukuda. Tarisa makomenzi kwese uku kuti hauna munhu anokuda. Zvekuti zvenyu zvakamakahwina nekudiridzira mavhoti muchitinyepesa kuti itai so tichikambena paya, muchitinyepesa zvichitaurisa nhema. Geza revolution iri kuuya, tiri kuda new government. We want new government. We are tired of you because of looting. Isi tichifa nenzara, tichitambudzika. Tiri kutambudzika nenhamo. Muri pazvigaro ipapo. Ibvaipo, mazofumurwa nhasi naminista, kufumurai kuenda kuhospitari kuona kwakaora, kuhospitari kusina mvura, kumajeri, vanhu vekumajeri vata makoko, kujeri hakuna kana mvura. Harare iyo inoshaya mvura, nhai nyika rudziko inoshaya mvura. Saka zvinopai kuisa mabhoho mutauni, hamunyare kuisa migodhi mutaundi. Ndochii ichocho? Hamunyare chokwadi. Matadza nyika, ibvai pazvigaro. Maitadza nyika, ibvai, hapana chakudai. Vese vari kusekerera vari padhuze nemiva ndo vasiri kutoda namba 1. Ngaazvizive izvozvo Dambudzo kuti vakamukomberedza hapana ari kumuda. Hapana, ngaabve. Zvichiri peaceful. Wakanzira Geza ibva peacefully. You don't want to go. Why? Chii chakurambirira chawagonera nyika chii? Chakurambirira pachigaro chii? Wagonera nyika chii? Ibva. Enda kuZambia kwako. Tisiye nenhamo dzedu. Ibvai apo. Hapana zvamuri kutiitira. Zvikoro zvakadhakwa, zvese zvinhu zvakadhakwa. Kuunza zvinhu zvokudhakisa vana chete, kuuraya vana chete. Kuuraya vana nemutoriro ndozvamagona. Musingasunge vanhu vari kuunza imuri varidzi vazvo. Ndimi varidzi vemadrugs, mauraya nyika imimi. Ndimi mupinza madrugs kuti muite mari. Imimi ana Dambudzo, imi muri kutozivana kumusoro kwenyu ikokoko kuti muri kupinza madrugs ende muri kuda mari muchiitora ende vana vachifa makatarisa. Vana vafonyoka brain, hamuna tsitsi nevana, hamuna tsitsi negeneration iyi. Indava nayo. Hamuna kukwana. Ibvaipo. Hatichakudai, hatichada. 6 million unotamba nhodo, akusiriya unotamba nhodo pada. Kubika nyeve. Ndochiicho, ndo mabasa, ndokupa vanhu mabasa. Toda mabasa. We want jobs. We want jobs in our country. We want jobs. Toda kushanda. Shanda munyika medu. Takasununguka. Kuti zvinhu zvokupfigira vanhu majeri vasina mhosva. Chii chakadaro ichocho? Hamunyare, hamutseruke. Justice yacho iri kupi? Freedom yacho iri kupi? Bangupemberera zuva reindependent, vanhu vachichema misodzi, vanhu vaine misodzi pamatama. Hamunyare.